ZANU-PF yazviita zvekare yoburitsa kwanga Vision kanyowani katiri kuona kuti kunyange mutungamiriri wenyika yeZimbabwe makamunzwa kubva kumashure kwese kwachiti inini am a constitutionalist. Vanhu ngavasauya vachida kundimanipulata kana kudaita sei zvakasiyana siyana pamusoro pemutungamiriri wenyika. Kuchina makamunzwa achienda uko achinoudza vanhu mumameetings kuti munyika yeZimbabwe tinotedzera mutemo ino constitution, but panapa panokuonekwa kunzi zvakuitwa nethe ruling party ZANU-PF zviri kuenda against mashoko anobuda icho. Asandamira mashoko nemapictures abuda panguva inoibva subscribe all icon on the bell icon. Vanhu vanoshokeka muzora nhasi vachiona motokari dzinonzi dzikaprintiwa dzichinzi Building Zimbabwe 2030. Panapa tiri kuona kuti ZANU-PF yabva yazoeka endosa aiwa Vision 2030 vachiti aiwa tichada kuivaka nyika iyo yeZimbabwe, but kunyange zvazvo tisingazopindedu pamaissues ekuvaka nyika yeZimbabwe, just because people vari kutoona kuti nyika yacho kuri kutoonekwa kutonzi even vana youth minister vana machekere muri kuona they've started voicing up pamusoro pezvipatara, munyazi kuona maroads, munyazi kuona kuti they are just depending nekungo vachingofila up mapotholes and the likes. Panguva ino vanhu vari kushaya kuti saka Vision 2030 yacho ichinzi we are continuing to build Zimbabwe, zvinhu zvichange zvichibuildiwa kuri kuonekwa unzana shurugu naboterekwa angosara yanguva mwena nemakomba, just because zvigananda zviri kuya zvichiluta each and every second they are in action vanyasi kumeka sure kuti they've collected each and every cent yenyika. Mashoko ari kubuda panapa vanhu vari kushamisika nawo right now patinoona kuti mavoices they've risen up vachiva vachienda against this 2030 agenda. Tinoona vananyoka yemabhunu vanambomushogeza people from the ruling party ZANU-PF, some of them they are also against this move. Dauti vachita aiwa isusu yes tinokwanisa kuindosa for 2030 but we are just enriching yourselves. Isusu kumhuri dzedu dzichitambura. Mashoko ari kuonekwa panguva ine kuti the 2030 agenda aiwa ine maspeculations akawanda, kunyange zvayo aiwa zvigananda zviri confident that they are going to attain it. Tuzive mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section mendudza mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.